Mambo aripo pamsiwo iye wafapa mjinjiko asiano uya zino kutora wakeo pamsiwo hune po pamsiwo Hallelujah, hune aripamsiwo. Živone soze kuguya, zino zireko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, hune o pamsiwo. Hallelujah, hune aripamsiwo. Muchingamidza yekuchirongwa, the second coming of Christ. Chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes weku Northeast Bible Conference of the Seventh-day Adventist Church. Pamwe chete nava Caston Betera, Assistant Publishing Director ku East Bible Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mu studio nastina Proclaim Rhodes arikutisira into sign language. Abetera paseva tereri. Tereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda regai tipinde murukuredu yanhasi. Tiri kutaura nemusoro wenyaya kutaura nendimi. Regai vabetera vatitungamirire tibva tapinda murukuredu. Tinoda kutenda ndochidzidzo chatinacho mukati mezuva ranhasi kutaura nendimi. Ngatibvai tatongopinda muchidzidzo ichi vana vaMwari. Tichatanga nekuverenga kuna John 3 verse 16. Tiverengere mufundisi. John chapter 3 verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika, nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Ndo rimwe vhesi rakajairika chose mubhaibheri mufundisi. Riri kuisa pachena kuti Mwari panyaya tinogara tichiwira mustudio yekuponeswa kwevanhu akatoda iri nyika yose kuti ani nani zvakanenge angotenda obva aita sezviri kutarisirwa naMwari anobva awana kupona. Saka nyaya yeruponeso iyi patinenge tiri muno mustudio mufundisi haisi nyika dzekuno kuAfrica chete, ndeye pasi rese, ndeye munhu wese. But kuti muone maitirwo aiitwa pfungwa ina Mwari, pane mamwe mavhesi mubhaibheri anotibatsira mufundisi kuti tione kuti Mwari paari kuda nyika aiva akaronga nemutoo upi kuti vanhu vose vakwanise kunzwa vhangeri. Ndoda kuti mufundisi muverenge kuna Romans chapter 1 verse 16. VaRoma chitsauko 1 verse 16. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye mugirikiwo. Panapa bhaibheri riri kuti Mwari ada nyika yose anongotenda achiponeswa. Romans 1:16 yakuchienderera pamberi ichitsanangura marongero azvaya zvakaitwa naMwari kuti iro zano reruponeso iri richifanira kukavha nyika yose. Kwanzi nebhaibheri mufundisi Mwari karongero kaiva akaita aiva akaronga kuti nyaya yacho iite unge inotitangirei kuvaJudha. Judha ndorudzi rwuya rwaakasarudza kuti avaturire nyaya dzeruponeso, avaturire zano reruponeso. Ivo vadzidza votepfenura zvichizoenda kuvanhu vose. Saka nyaya yacho iri kuita kunge zvinonzi aiva akaigadzira nemutoo wokuti ikatangira kuvaJudha iri kufanira kuzosvika kuvanhu vose. Saka pobva paita pfungwa yekuti hatigone kuti titi nyaya yekunamata yemubhaibheri tibva tangoti ndeye vaJudha chete. Bhaibheri riri kutoti ndiMwari akatoronga kudaro kuti ingoita unge yatangira kwavari asi ichizosvika kuvanhu vose.
ndoda kuti muverenge zvakare kuna Matthew chapter 10 verse ya 5 na 6 pastor. Matthew chapter 10 verse ya 5 na 6. Ava vane 12 Jesu wakavatuma akavarayira achiti, musaenda munzira yevahedheni, musapinda muguta reSamaria, asi zviri nani muende kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Saka Jesu paaive pano panyika panyama akaita zvekuparidza ndobva asanangura vadzidzi vaaipota achishanda achivadzidzisa basa. Saka Bhaibheri riri kuti paakambovatuma kuna Mateo 10 hanzi akavatuma vari 2-2 akati pamuri kuenda nevhangeri ndoda kuti murambe muchingogumira muno muJudhea, musaende nevhangeri kuvahedheni nekuvaSamaria. Saka zvoburitsa pfungwa yekuti mukutoronga kwaMwari pakufambiswa kwevhangeri ane maitiro aiva akaita ekuti vhangeri rimbotanga raita kunge ranota kuvaJudha, achiziva hake kuti nyaya yataurwa navaRoma yekuti rizoenda richazoenda. Saka pana patirikutoradzwa zveshuwa vhangeri richingotanga kuvaJudha. Ndaona muda kutaura iri kutijekera kuti Mwari aida kuti kuvaJudha first ndo vakanga vakapuwa nyaya idzi. Yes. Saka Jesu pakuuya kwake ari kuti imbotanga yamatsokodzera kuvaJudha. Kana zvanaka zvokutaura kwamuri kuita kumberi uko pane mukana wekuti rizobuda musekoi yavaJudha richienda kumberi. Saka pfungwa iyoyo yagara yaive naMwari yekuti kana vatsokodzera kuvaJudha kwazvaita uko maJudha ndo aifanira kuzoita semwenje votepfenyura nyaya dzeruponeso dzichienda kwese. Saka pese panenge pachitaurwa vhangeri Mwari aitoziva kuti vanhu vandiri kutuma vanhu vari kuenda kuvanhu, saka aitarisira kuti zvinofanira kufamba zvakanaka. Saka pazano iro ndoda kuti muverenge kuna Ezekiel chapter 3. Ezekiel chapter 3 verse ya 4 na 5 munzwe kuti zvaifamba sei. Ezekiel chitsauko 3 verse 4 neverse 5. Zvino akati kwandiri, mwanakomana womunhu, famba uende kuimba yaIsraeri, utaure kwavari mashoko angu, nokuti hautumwi kurudzi runomutauriro usingazikamwi norurimi runogozha, asi kuimba yaIsraeri. Ndiye Ezekiel. Ezekiel paambotumwa naMwari ari kunzi Ezekiel basa rako rakareruka. Pandiri kukutenda unoparidzira vanhu uchivaudza mashoko angu, hazvimbofaniri kukunetsa because ndiri kukutuma kuvanhu vane same language newe. Ende ivo kana vachitaura unotonzwa zvavanotaura, ivo uchitaura vachinzwawo zvauri kutaura. Kuimba yaIsraeri vaJudha. Kureva kuti paari kutumwa Ezekiel Mwari haasi kutombona paine dambudziko rekuti Ezekiel angati manje muda kubva mandituma kuvaAsiria. Anotonzi Ezekiel nyaya yako yakareruka pakuti uri kuenda kuvanhu veIsraeri vane language yaunonzwa, iwewe uchitaura unovanzwawo. Saka zvobva zvaisa muono kuti saka Jesu paazouya achituma vadzidzi vake kuti endai kuvana vaIsraeri chete, musaende kuvahedheni kana vaSamaria. Zvinotoratidza kuti chimwe chaityirwa naJesu ndechekuti vakaenda kuvaSamaria nekuvahedheni panogona kuita dambudziko remutauro. Kureva kuti nyaya yemutauro yakakosha pakufamba kwevhangeri reruponeso. Ndizvozvo chaizvo. Saka nyaya yemutauro ikaita kunge paita vanhu vairi vasiri kunzwanana zvinokanganisa kufambiswa kwevhangeri. Saka pobva pachiti mufundisi Mwari akunzi akada nyika yose kuti inzwe zvevhangeri, but vhangeri racho ariturira kuvana vaIsraeri kuti ivo vagonoriturira kwevamwe. Saka dambudziko rinobva raitika nderekuti vana vaIsraeri mutauro wavo wakasiyana nemutauro uri pasi rese, ndeve chiJudha kunyange nanhasi. But vhangeri rimanje Mwari ada kuti riponese vanhu vari kuAfrica, ada kuti riponese vari kuChina, ada kuti riponese vari kuBrazil. Saka pari kubva paratidza kuti paigona kugosha kuna Ezekiel zvakareruka, kuvadzidzi vake zvaive zvakareruka nekuti akabva ati musamboende kure, rambai muri mudhuze. But iye zvinezvi tiri muno mustudio kudai, imwe pfungwa yatitori nayo mufundisi ndeyekuti vhangeri risvike kuvanhu vese. Even titori muno toda kuti risvike kune malanguages ese vanhu vachaatsanangura.
ndikuona muda kuti hatisataenda pandima inotevera. aiwa inini zviri kundijekera kuti pekutanga vanhu varakapiwa vari kunzi rakambitenderera panapa. Yes. Mutauro wavo wanga uri muchihebheru. Ndizvozvo. Asi rinofanira kusvika kuvanhu vese nekuti vanhu vese vakadiwa naMwari. Saka panogona kuramba paine mubvunzo manje kuti kana yari kumboti ingotendererai panapa, ingotendererai panapa, uye mutauro uchikosha. Saka kumberi kwenyaya kuri kuti kudii? Kumberi ndokwatakuenda. Ndoda kuti muverenge Mateo 28. Matthew chapter 28 verse ya 19 na 20. Muchiona manje nyaya yacho yakusandurwa. Iverengerei vateereri vedu. Mateo 28 verse ya 19 na 20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. NdiJesu ari kutaura futi nevadzidzi. Vaamboti musaende kwese kwese. Apa amuka kuvakafa manje. Akuchiti chiendai pasi rose. Nekundudzi dzose muvaudze vhangeri. Ende vanhu vari kufanira kutoudzwa nemutoo wakadaro kuti vanzwisise mufundisi zvekuti vagone kutozobhabhatidzwa. Vanhu vari kunzi endai ava ndovadzidzi vake. Ndovadzidzi vaya vakambotumwa vachinzi musaende kuvahedheni. Ende vadzidzi vake avaive vechiJudha, vechiIsraeri. Ndovakuchinzi ndakukutumai kuenda pasi rese. Saka mubvunzo unobva watoya mufundisi ndokuti vanoenda sei ivo vaine mutauro mumwe chete. Ende unoziva kwawabvunza ndozondandauda kutobvunza kuti but vakomana ava Jesu achivadedza vaidedzwa kufishini, ndizvozovatarisa kwavaitorwa kwacho. Asi vanhu vakanga vakaenda kuchikoro zvakanyanyisa zvokuti ungati vakambowana exposure yekudzidza mimwe mitauro. Saka ivo vakunzi chiendai kuvanhu vese. Ipapapo manje ndozondandauda kubvunza kuti saka avatuma kudaro iye aitoziva kuti zvandavaudza izvi hazvibude. Aitoziva kuti hazvibude, pane chimwe chiri kufanira kugadziriswa. Because aitoziva kuti inani start, hapana kwavanogona kutonotangira. Saka pfungwa iyi yekuti vhangeri riende pasi rese vateereri ndopfungwa yakazara mubhaibheri. Tichingotangira nguva Jesu amuka kuvakafa, akabva atepfenura nyaya yakasiyara adingindira yatothimu yekuti vhangeri ngarichienda pasi rese. Ndoda kuti muverenge kuna Revelation chapter 14 verse ya 6 nevhesi ya 7. Zvakazarurwa chitsauko 14 verse 6 neverse 7. Vateereri pari kuverengwa vhesi rinyatsoteererai munzwe matauriro ainoitwa nyaya yacho. Yakada kungofanana naMateo 28, but apa inoita kanenge kakutsimbidzirwa kuti tibva taziva kuti Mwari anoda kuti vhangeri rinzii. Verengai tidzo. Zvakazarurwa 14 verse 6 na 7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Panapa Bhaibheri riri kutsanangura kufamba kuri kufanira kuita vhangeri, Mwari achitarisa vhangeri rake. Riri kunongedzerwa ichiita kunge ngirozi iri kufambisa kuri kuratidza Mwari zvaari kutarisira kuti zviitwe pasi pano mufundisi. Zviri kunzi vhangeri raifanira kusvika kundudzi dzose, zvikanzi nemarudzi ose, zvikanzi nendimi dzose. Muri kuona chazvasiyana naMateo. Mateo angoti endai neivhangeri iri pasi rose. Saka ikanodaro inoita kunge zvinonzi amene imwe target. But zvakazarwa manje ida kutokuritsa kuti ndiri kutoziva kuti ndiri kukutumai kundudzi dzose dziri panyika. Ndobva abva ati marudzi futi. Kuchirungu inenge ichinzi nations, yonzi tribes. Yapedza kudaro iri kubva yati languages nemitauro. Yabva yati ndimi kureva languages. Zvekutoti patsanangura bhuku razvakazarwa kuti endai nevhangeri kumarudzi ose, ndimi dzose nevanhu vose, pari kutoti ndimi apo mufundisi riri kureva languages. Ndo chidzidzo chatinacho chatiri kuti kutaura nendimi. Inangawedzi kurerutsira vateereri vedu, tiri kutoti kutaura malanguages
panyaya yekufambiswa kwevhangeri, kutaura pamusoro pemitauro. ndo nyaya tiri kudzidza munomu, tiri kudzidza nyaya yemitauro. Maybe kuti zvijeke, because tikangoti kutaura nendimi, saka bhaibheri rabva ratibatsira kuti aiwa vhangeri ngariende kuvanhu vose, marudzi ose, nendimi dzose. Saka ndimi kureva malanguages, kungoreva tikati rurimi kureva language 1, tikati ndimi taakutaura mitauro yawani. Ndo pfungwa ina Mwari kuti vhangeri risvike kumitauro yose. Pakujekerera pari kujeka unowa anditika toda kutenda vateereri, toda kuti tirambe tiri kudzidza nyaya yedu iyi. Ngatimbonzwa kambo tienderere mberi nechidzidzo chedu. Vana veJerusalem vanokudza Jesu she, vana vamazuvano varumbidza iyewo. Terera izira vana she, terera izira vana she. tiri kuenderera mberi murukuru yedu kutaura nendimi rikaiti vatangopinda muchikamu chinotevera. Verengai mufundisi kuna Mark 16 vhesi ya 14 kusvika pa17. Mark chitsauko 16 vhesi 14 kuenda kuna 17. Pashure wakazviratidza kuna vane 11 vagere pakudya, akavapa mhaka pamusoro pokusatenda kwavo noukukutu kwemwoyo yavo, nokuti havana kutenda vaya vakanga vamuona amuka. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Zviratidzo izvi zvichava navanotenda: vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi itsva. Ndi Jesu amuka kuvakafa mufundisi. Hanzi ripoti yatoya nemadzimai kuti Jesu amuka. Pakati pavo pane vairamba vachiidhauta. Hanzi saka paakasvika kwakutaura navo kuti inda shoko mamusina kurinzwa here kuti ndamuka. Ndobva akasika akasendamisa nyaya iyoyo parutivi. Zvikanzi chinzwai vakomana, endai nevhangeri pasi rose. Anenge atenda akabhabhatidzwa anoponeswa, asingatendi achatongwa. Saka tiri ipapo pega mufundisi, panobva panetsa ndepekuti nyaya iyi yabva yatosimba kudaro chinguvana, patone kutongana pakatoita aramba chinguvana ichocho mufunge nekumuka kwake kwakafa. Nyaya yacho yabva yatokwidza makata kudaro kuti asingatende oramba kubhabhatidzwa achatongwa. Mubvunzo unobva kuti mufundisi, ndine ndichinyanyotongerwawo dzei munhu ari kunzi ari kuuya nevhangeri rakakosha asi ndisinganzwe mutauro wake? Because
because vakunzi chiendai pasi rese. Muri kuona pasvika semuenzaniso kuti mobva manzi varwadza kune munhu ari kubva kuBrazil mukasaita zvekuseka musingateerere nyaya yachataura muri kufa imunyatsoziva kuti hamunzwe chinotaurwa kuBrazil ende munhu wacho muchinyatsoziva kuti haagone shona inobva itonge nyaya yacho yakaoma saka muri kuona pandima inotera Jesu abva ati aiwa musati mandibvunza mubvunzo kuti nyaya iti neiendesasei abva atoti vanotendawo nyaya yekufambisa vhangeri pa11 wenyu ipapa kutaura chokwadi ndichaita kuti mutaure ndimi itsva. Saka muchiona vateereri nyaya yendimi mubhaibheri sekuidzidza kwatiri kuita inoita kunge iri kuintroducwa musi unomuka Jesu. Makore ese ararama nevadzidzi haudzwe pachitaurwa nyaya yendimi. Chikonzero ndechei? Nekuti panguva iyoyo vaitsokodzera vhangeri kuvaJudha chete. Saka kuzoitaura amuka kuvakafa kuratidza kuti vhangeri rakufanira kuenda kuvanhu vose. Saka paane need yekuchitaura nyaya dzendimi. Apa vanga vachitaurirana pachavo vachinzwanana. But muridzi wevhangeri achinja syllabus akuti chinzwai ndauda kuti riende pasi rese. Nekumwe kutaura mufundisi nemuvateereri hatigone kutaura nyaya dzendimi tisiri mucontext yeevangelism. Kurava kuti natipatsanangura muri kuti mimi hatigone kutaura zvendimi tisiri kutaura nyaya yekufambiswa kwevhangeri ndizvozvo. Saka ndimi dzine chekuita nekufambiswa kwevhangeri. Tiri kana tiri kutonzwanana kudai mukoma hatigone kutaura nyaya yendimi yemalanguages because titori muno. But muchaona kuti sezviri kuita proclaim haasi kuzoita ndimi iri language ari parutivi paarapo muno mustudio ari kusandura zvatiri kutaura ozvisa into sign language kuti vanonzwa nemaziso vanzwe. Chatine tiri kutoita ipapa munoziva kuti tiri kufambisa vhangeri. Saka ndimi dzemubhaibheri dziriko takatarisana nekuendeswa kwevhangeri kune vane malanguages akawanda. Pari kubuda zvakanaka kuitira kuti vanhu vanzwise kuti sei dzazotanga kuintroducwa musi waamuka. Kwese uku Jesu aenda Kepenaume aenda Bethsaida hatinzwe zvendimi ari kudzitaura nekuti vhangeri rakufanira kuenda kwese. But iye ari kutozva kuti vakomana ava havagoni havana kudzidza. Saka inzwai zvaanotaura kuna Luke 24 muverenge kubva pavhesi 46 kusvika pavhesi 49. Luke chapter 24 verse 46 kuenda ku49. Akati kwavari ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu uchatambudzika agomuka kuvakafa nezuva retatu kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake kutendeuka nokukangamurirwa zvivi vachitanga paJerusarema. Imi muri zvapupu zvezvinhu izvi. Tarirai ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu. Asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Panapa zviri kunzi nyaya yaKristu yekutifira yenge yakanyorwa mumagwaro uye kuti achamuka zuva retatu ndo zvazvaifanira kuita. But iri kubva yati amuka zvanga zvakatorongwa naMwari kuti marudzi ose aparidzirwe rudzikinuro. Achingobva mukumuka zviri kutonzi zvazvakarongwa kuti nyaya ichiparidzirwa marudzi ose vaudzwe kuti rudzikinuro ruri muna Kristu. Ndakambokudzwai muchitaura nyaya yekuti makambosangana nevanhu vaiti Jesu mudzimu weva kune vanhu vane pfungwa dzakadarodzwa vachiti haidimi munosiya zvemidzimu yedu munosiya chivanhu chedu motisikasika nemidzimu yavamwe Jesu mudzimu wavarungu. Asi mabudiro ari kuita nyaya yegai iri kuisa pachena kuti nyaya yaJesu haisi yemaJudha bedzi haisi yevarungu. Yakatangira ikoko nekuti ndo vanhu vakasarudzwa naMwari asi vaisarudzirwa kwete kuti igova yemumba mavo asi kuti igopararira ichinhanhirawo nekuno kwatiri. Saka maona yatokuno. Saka pakudaro manje kuti vanhu vese vaparidzirwe rudzikinuro muna Kristu Jesu
kureva kuti pakufana kuenda kumalanguages ese. Alright. Saka manzwa pamaverenga apo bhaibheri rabva rati asi mimi garai pai pajerusarema kusvikira mapiwa simba. kusvika mapiwa simba. Aizviziva kuti vakomana ava taski yandiri kuvapa havaigone, because havatogone kunotaura nevamwe vanhu vedzimwe ndudzi. Saka simba ravaida kupiwa apa isimba rine chekuita kuti vhangeri risvike kune dzimwe ndudzi. Verengai kuna Acts 1 verse 8. Mabasa evapostori chitsauko 1 verse 8. Yes. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Simba rataurwa naLuke riya riri kudzokorwa kuna Acts 1 verse 8. Hanzi kana mapiwa simba iri muchagona kuva zvapupu paJerusarema, paJudhea, paSamaria nekusvika kumugumo upi wenyika. Iriyo nyaya yavakatumwa pana Mateo 28. Saka kuroti simba ravaifanira kuzopiwa iri rine chekuita nekuti vhangeri rigone kuenda kwese ikoko. Saka ndoda kukubvunzai unenge mubvunzo nando kuti ndione kuti mabate refundisi. Sei vainzi varambe vari paJerusarema? Vainzi varambe vari paJerusarema kusvikira vapiwa simba. Ndo raizovagonesa kunoita basa ravanga vachitumwa. Magona mufundisi. Because pfungwa yandoda kuti ibude kuvateerera ndeyekuti vaisangomirira simba. Because nopedzisira raya simba ringodonedza mabuilding kana kuti rekuridimura vanhu. Iri simba iri raine nechekuita chinoita kuti vhangeri riende. Because tikangoti power inonetsa kuti they were waiting for power. Ngazvijeke kuti raive simba rekubatsira kuti vhangeri riende kundudzi. Chibva imaverenga vhesi ya 9 mosvika ku13 pana mabasa 1 ipapo. Mabasa 1 vhesi ya 9 kuenda kuna 13. Zvino wakati areva izvozvo akakwidzwa vachitarira, gore rikamubvisa vakasazomuona. Zvino vachitarisisa kudenga iye achikwira, tarira varume vaviri vakamira navo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, imi varume veGarirea, makamirireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri wakakwidzwa kudenga uchauya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. Zvino vakadzokera Jerusarema vachibva pagomo rinonzi reMiorivhi riri pedyo neJerusarema, nhambo yorwendo rweSabata. Vakati vapinda vakakwira muimba yaiva pamusoro pavakanga vagere, vaiti Petro naJohani naJakobo naAndrea naFiripo naTomasi naBhartoromeo naMateo naJakobo mwanakomana waArifeo naSimoni Zerote naJudhasi mwanakomana waJakobo. Mufundisi muri kuverenga zvakanaka zvekuti ndofunga zviri kunyatsocheka kuna vari kuteerera Mwari akukomborera. Hanzi Jesu apedza kutaura nyaya yekuti muchapiwa simba, hanzi akabva atoenda. Ndo zvinoratidza kukoshesa kunoita Jesu nyaya yekufambiswa kwevhangeri. Munoziva kuti isu kana tichionekana nevanhu tinotaura tunhu twakawanda. Musazokanganwa kuzarira huku, musazodianoona nyaya dzatotaura. Iye nyaya akapedzera kutaura mufundisi ndeyekuti mutange paJerusarema, paJudhea, Samaria, musvike kumugumo wenyika. Muri kuona here kuoneka kwacho? Hanzi ndobva abva atoenda. Achienda kudaro hanzi pakabva pauya ngirozi dzikati, varume veGarirea, mabva maramba makati ndee kudaro zvaita sei? Jesu aendawo achadzoka semaonera amuri kuita achienda. Ndo theme yedu mufundisi. Imboudzai vanhu kuti Jesu ari kuuya. Jesu ari kudzoka kuteerera. Saka tiri timu yekuti the second coming of Christ. Yes. Iye akavimbisa. Jesu hanyembe vanhu vanogona kunyepa. Ndiri kudzoka, ndakutosvika. Iye asingauyi. But Jesu zvaakavimbisa anozadzisa. Hanzi apedza kudaro. Hanzi shuwa vakabva vachitotanga kudzokera kuJerusarema. Sei vaidzokera? Vaivanzi garai. Mumirire muri paJerusarema. Mumirire. Hanzi vakabva vaenda muupper room. Ende vabva vadonongodzwa mazita avo vari kunzi varume wacho veGarirea vari 11 kudaro ndobva Judhasi asisipo ndobva vataurwa mazita avo ndobva vaenda muupper room musi iwoyo. Chiverengai mabasa 2 kuna mabasa 2 mabasa 2 vhesi ya 1 na 2. Zvino zuva rePentekosta rakati rasvika,
vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Yasvika verse 2. Toda kutenda. Panapa hanzi zuva rePentekosti rachizosvika, vakangomirira vari paJerusarema. Ndo pakanzikwa kutinhira kwakazadza imba. Hanzi vese vaiva vakaungana panzvimbo 1. Hanzi kutinhira kuya ndobva kwazadza mumba mavakanga vagere. Pfungwa imwe yandoda kutsimbidzira mufundisi patiri kufamba zvishoma zvishoma nechidzidzo ichi. Pane nyaya dzimwe dzandoda kuti dzijeke kuvateereri vedu. Pavhesi 2 pamaverenga panzi kutinhira kukazadza mavakanga vagere. Dai uri mutauro wechirungu iri kuti kukazadza where they were sitting. Sitting yekugara chaiko kwatakaitawo. Saka ndoda kuti pabva patojeka kuvateereri kuti pakadzika simba riya paPentekosti, vanhu vanga vasina kumirizika mumba. Vanga vakatogara mufundisi. Ende Bhaibheri harisi kubva rati musi uyu vanga vachiri muupper room. Rungoti vaiva vakaungana pavakanga vari ipapo. Harizoti upper room ndekuya kwavakaenda musi waenda Jesu. But pakuitika nyaya yeBhaibheri haritsimbidzire kuti imba yepamusoro. Ndikuitira kuti nyaya yechidzidzo ichi ijeke, tisazorambe tichinamatidzira zvinhu zvakawanda pachidzidzo ichi izvo zvisipo. Kureva kuti pakudzika kwemweya hatigone kushandisa varere kuti upper room. Hatigone kurishandisa, saka ndikuti tiverenge mbijana mbijana. Ende hatigone kuti tione kunge vadzidzi musi uyu zvakaitika vachifamba mumba. Vanga vakatonyatsogaravo. Saka kutinhira kwakanzwi handivo vanhu vaitinhira. Handivo kutinhira kumufundisi kwanzi kwakabva kudenga. Ndobva kwasikozadza mavaive, ivo vakatogaravo. Kwete kuti vaimba, kwete kuti vainamata, hanzi vanga vakatogaravo. Chiverenge futi verse 3 na 4 yamabasa 2 iyoyo. Mabasa chapter 2 verse 3 na 4. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto. Ndokumhara pamusoro poumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapuwa napo nomweya kureva. Hanzi vakaungana kudaro, vakabva vazadzwa nemweya mutsvene. But usati wavazadza, hanzi pakaonekwa zvinenge zvimaflames zvaiskomhara pamusoro pavo. But zvimaflames izvi pamaverenga Bhaibheri kana vateerera, hanzi zvaita kunge zvine shepi yematangs, kunge zvimarurimi. Zvichiburuka marurimi zvichimhara pamusoro pavo. Saka hanzi zvamhara pamusoro pavo ndobva vatanga kutaura nendimi. Dzatadzidza kuna zvakazarwa kuti malanguages. Ndo zvakaitika ipapapo. Saka hanzi ndobva sezvaipiwa nemweya mutsvene ndo matauriro avakabva vatanga kuita. Saka pandoda kuti tijekese tisati tanzwa kambo, ndepekuti Bhaibheri parinotaura zvemweya mutsvene mufundisi, pane parakatombotaura nezvawo, but hauna kumbotsanangurwa uchiuya muchimiro chemoto, uchiuya uchiita kunge marime emoto ane shepi yerurimi. Saka ndoda kuti muverenge kuna Matthew 3 vhesi ya 16. Matthew 3 verse 16. Mateo 3 vhesi ya 16. Jesu akati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura. Zvino tarira denga rakamuzarurirwa. Akaona mweya waMwari achiburuka senjiva, akauya pamusoro pake. Musi uyu Jesu achibhabhatidzwa abudamo, hanzi mweya mutsvene wakadzika pamusoro pake. Ndobva wasikomhara. But musi uyu hauna kumhara sezvawaita paPentekosti kuuya zviri zvimarimi zvemoto. Hanzi apa waive muchimiro chenjiva. Saka mubvunzo wandoda kubva ndabatsira vateereri ndokuti kwapa waita munjiva, uku waita kunge marime emoto zvadii. Saka mukazoidzidza nyaya muchiitambanura muchaona kuti mweya mutsvene paanouya, anouya achiratidza simba raari kuzoshanda achiita. Sekuti apa akauya ari muchimiro chenjiva kuna Jesu. Ukatodzidza imwe ndima inototi ivai vakapfava senjiva. Kuratidza kuti Jesu ari Mwari. Ministry yaakauya achiita yamufundisi panyika
aiita ari muchimiro chinenge chenjira kupfava kwacho imi munoti hakusi kupfava here mufundisi kuti ndiwo akasika vanhu asi unovatendera kukuroyera zvipikiri pamuchinjiko vachikupfira mate kakupfava kaisa kamweya muchenepo wakauya abhabhatidzwa wainongedzera kuti murume uyu paauya musafunga kuti auya kusikorwisa hurumende dziripo ari kuuya akapfava senjira humility yake. Saka papentecost manje mweya mutsvene uya wakamira wakauya uine shepi yematanzi yerurimi kuri kutonongedzera kuti varumeka basa rapo yezvino rine chekuita nerurimi mapabasa manje kuitira kuti zvijeke kuti vabva because hatidi kuti tingoti papentecost pakauya simba tikaisiya yakadaro mufundisi tinokanganisa vateereri venu ngavazoti pakauya simba rine chekuita nebasa rerurimi mapaona pakuendesa vhangeri saka wakachinja usina kuuya senjiva ukauya muchimiro cherurimi. Ndoda kuti timbonzwa kambo mufundisi touya toenderera mberi. Jesu anouya kuzotora vake kuvaisa kumshawe vatsvene uchazofamba here naye Jesu achitora vatsvene. Jesu anouya kuzotora vake kuzotora vatsvene. Jesu ochengeta chivimbiso chokuzotora vatsvene vake uchazoverengerwa here navo vatsvenevo vaMwari. Jesu anouya kuzotora vake kuzotora vatsvene. Zvioneso pachena zvoratidza pave pedyo kuuya panyika hamabatirirai kuna Jesu ouya nekasika. Jesu anouya kuzotora vake kuzotora vatsvene. Kuzotora vatsvene. tinomuchingamidzai zvakare vateereri tiri kuenderera mberi murukuru yedu kutaura nendimi patiri kunzwisisa kuti ndimi dzatiri kukurukura panapa zvinoreva mitauro kana kuti malanguages asi zviine chekuita nekufambiswa kweevhangeri. vabetera titugamirire tipinde verengai kuna Acts chapter 2 verse ya 5 na 6. mabasa evapostori chitsauko 2 verse 5 neverse 6. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira uko kwakati kwanzwika, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura norurimi rwake. Saka kutinhira kuya kwaitika mufundisi munzvimbo isina kutsanangurwa kuti apa bhaibheri harina kudaro. Hanzi vanhu vakabva vasikoungana ndobva vashamisika vachinzwa vanhu vachitaura nendimi kana kuti vachitaura malanguages aya. Unoona chiri kutaurwa chimwe chinhu chabva chaklika mandiri kuti pakamhanya vanhu zvoti dai vanga vari muaparuka vanhu havaigona kuzomhanya neuzhinji kutsanangurwa ndizvozvo chaizvo. Ndosaka muchiona zvakanaka mufundisi kuti pakudzidzwa kwebhaibheri inoda kuerengwa mbijana
haridi kufungirwa seipapa pamatotaura chinhu chamatoona zveshuwa zvinoratidza kuti zveshuwa hapangambodaro paive muaparomo saka vanhu vamhanya hanzi vakasikoshamisika chakavashamisa chimufundisi ndimaverenga bhaibheri hanzi nekuti umwe nemumwe akauya akanzwa varume ava vachitaura mutauro wamai vake waanotaura ari kumusha kwake. Alright. Magona mufundisi but matozotambanudza stereki ini ndeichimboda hanze kuti vakashamisika nekunzwa ndomundurana ndichimboda iyoyo vateereri kuti vanhu pavakamhanya chakanovashamisa kunzwa. Alright. Mazvona saka dai kuri kuti muno mustudio tiri kupa zvimwe zvidzidzo zvisiri zvemubhaibheri dai kuri kuti tiri kuda kudzidzisa zvimwe zvinonzi indini but zvisingawanikwe mubhaibheri munoziva kuti vanhu yezvino vari kushamiswa nekusanzwa dzemubhaibheri ndiri kuti vateereri ndimi dzemubhaibheri chaidzo chakashamisa vanhu kunzwa haufaniri kushamiswa nekusanzwa. Ukaona kuine zvinoitika zvinogona kupomerwa unzi indimi woshamisika kuti handina kunzwa kuti ati kudii dzatosiyana nedzekufambisa vhangeri dzemubhaibheri. Saka chakashamisa vanhu mufundisi kutonzwa kuti akazi kuvarume ava vanototaura language yekumusha kwandabva yekumusha kwangu zvitori clear ndo ndimi dziri kutaurwa nezvadzo mubhaibheri. Saka ndo zvinofanira kushamisa ndozvinofanira kushamisa. In other words vateereri mufundisi vari kuramba vachitsimbidzira kuti paine zviri kuitika zvatingade kuasosieta nekuti indini shamiswai nekunzwa. Kuri kwekuti muri kufamba muzano iri ramwari remubhaibheri itoshamiswai nekunzwa kuti munhu pamwe ari kunzi abva kuchina otouya mufunge kwamuri kuurungwe otozotanga kutaura chikorekore cheikoko izvozvo zviri kutonzi shamiswai. Usashamiswe nemunhu ari kutaura zvausiri kunzwa. Ndoda kuti muverenge pazasi verengai vhesi ya9 kusvika pa11 kana mabasa 2 ipapo verengai vhesi 7 na8 vhesi ya7 na8 pana mabasa 2 takuijamba iverengei. Vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti tarirai ava vose vanotaura havazi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? Yes. Patamboverenga mumashure mufundisi vanzi vaGarirea ndevapi? Paenda Jesu kudenga paya panzima varume veGarirea ndanani wangu achireva vaapostoli vaka11 vaya handitika. Saka kuri kuti ndo vari kutaura tukuitira kuti pajeke pakazofungirwa nzi ndofunga paipangoungana chero vanhu nekuti ndo vanga vatumwa basa varume. Saka ndo vari kunzi varume ava vazi vaGarirea. Zvafamba sei kuti tiri kuvanzwa vachitaura mutauro wekwedu? Ende vanhu vaiziva futi kuti vaGarirea vakomana vamuGarirea vanomboenda kuchikoro kunodzidza malanguages industry 1 zvakadaro ndosaka vakashamiswa because dai kuri kwekuti vanga vamboenda chikoro chedzidzo zvaigona kusashamisa because unongo chiti ndofunga vakadzidzira ikoko. Saka vanhu vari kutonyanya kushamiswa kuti vataura sei zvatinonzwa zvekumusha kwedu. Inzwai vanhu vacho vaivepo rambai muchiverenga muchidzika maapa vhesi 9 kuenda pa11 mabasa 2. Yes. VaPatia navaMedia navaEram navanogara Mesopotamia neJudhea neKapadokia nePondo neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKurini navaeni vabva Roma navaJudha navaProserite navaKrete navaArabhia tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Manzwa here vateerere kuti bhaibheri ratora nguva kudonongodza vanhu vaivepo uye kwavaive vabva. Rataura Ribhia, Kureni, Ijipita, Roma, Afrika. Ratsanangura ndudzi dzose. Because dai rakangosiya richiti vanhu ava vari kutaura nendimi pairamba pachinetsa kuti zvii zvakanyatsotaura. Saka bhaibheri kudonongodza kwaraita mufundisi riri kuita kuti muzive kuti malanguages akataurwa nevadzidzi ndeenyika dzamaverenga dzese idzo. Ende vanhu vese vaibva kuno kuAfrica, kuEurope, kuAsia vakatonzwa mitauro yekumusha kwavo.
kuratidza zveshuwa kuti Mwari anenge anga akutefenura vhangeri riende kwese. Chandoda kuti mucherechedze vateereri ndechekuti vanhu ava hanzi vaitaura mabasa makuru aMwari. Saka vanga vasiri kunamata pastor. Pavakatanga vaitotaura nyaya vachiudza vanhu zvekuti pazvakaitika pavarika mukuona kwangu ndanzwisa ndima iyi hazvi zvekuti vakambotanga kuti shamwari halo watu sekunge vanonzwa kuti zvii zviri kubuda mandiri. Bhaibheri kubva rati vakatanga kutaura mabasa makuru aMwari. Mabasa makuru acho ari kureva kana akataurwa naJesu kuti nyaya dzine chekuita nekuuya nekufa nekumuka kwaJesu ndo mabasa makuru acho aidzirwa vanhu ndo avaitotaura ndizvozvo chaizvo. Saka kureva kuti kugona kutaura kwavakaita nendimi kwaive kwekuti vataure mabasa iwayo ekufirwa kwedu naKristu kuti ani nani anotenda ave neruponeso potsanangurwa kumuka kwake uye kuti ari kudzoka nekukasika. Saka pavaitaura mufundisi indoramba ndichingotsokorora kuitira kuti zvijeke vaisanamata mufundisi vaitaura mabasa makuru aMwari kuti vanhu vanzwe. Saka ndima apa hadzina kuuya dziri dzekuti vawane chekunamata nacho, vaitonamata kudhara nemutauro wavo. Dzakauya kuti vaparidze vataure. Ende vari kubva vati tinovanzwa vachitaura mabasa makuru aMwari. Manzwa here pfungwa yadzimbidzirwa yekunzwa kunzi tiri kuvanzwa. Saka ndimi dzemubhaibheri vatendi nemuvateereri ngadzinzikwe uye ngadzitaure vhangeri raMwari. Dzonzikwa vanhu votonzwa kunzi apa pari kutaurwa nyaya yeruponeso. Ndo pandanchida kuti pajeke ipapapo ndoda kuti tifambe tiende mberi mufundisi. Muchaona nyaya iyoyo iri kuramba ichijeka. Verengai kuna mabasa 10. Mabasa 10 vesi ya 44 na 45 na 46. Kuna mabasa 10. Mabasa chapter 10 verse 44. Yes. Petro akati achataura mashoko aya, Mweya Mutsvene akaburuka pamusoro pavose vakanzwa shoko. Zvino vatendi vokudzingisa vakanga vauya naPetro vakashamiswa nokuti chipo choMweya Mutsvene chakanga chadururwa pamusoro pavahedheniwo, nokuti vakavanzwa vachitaura nedzimwe ndimi vachirumbidza Mwari. Ipapo Petro akapindura akati, kuno munhu here ungadzivisa mvura kuti ava vakapiwa Mweya Mutsvene sesu varege kubhabhatidzwa? Ndoziva kuti pandari kuverengesa apa maamuchida kutaura zvepaPentecost. Ndofunga takambozviudza vateereri kuti zuva rePentecost rakazopera varume vese vaiva vaya vanzwa vhangeri vaakubvunza Petro kuti nai saka todii varume zvikanzi tendeukai mubhabhatidzwa. Panapa Petro angaenda kune imwe nzvimbo mufundisi ari kuparidza vhangeri, hanzi Mweya Mutsvene wakabva wauya, vatendi vaivepo ndobva vatotanga kutaura nendimi. Saka angaenda nevamwe vanhu vechiJudha vanga vasati vabata nyaya yekuti kubvira Jesu amuka vhangeri rakufanira kuenda pasi rese. Vaifunga kuti rinofanira kuramba richidzengerera pavanhu. Saka hanzi Petro aona kuti vataura nendimi sezvavakamboitawo ivo paPentecost. Hanzi vakabva vatanga kurumbidza Mwari. Saka Petro aona kuti tiri kutovanzwa vachirumbidza Mwari ende vari kutaura zvaitika pavari ndo zvakaitika kwatiri. Hanzi akabva ati kune vamwe vatendi vaive navo vechiJudha zvikanzi varume ndoziva kuti maomerwa nezviri kuitika panapa. Ameno kuti muri kuona sei zvaitika. Mungarambidze here kuti vanhu vabhabhatidzwa? Ivo vakagashira Mweya Mutsvene ukavataurisa nendimi sezvatakaita isusu vaJudha chaivo. Kureva kuti panapa ndimi dzakashandiswa naMwari dzichitaurwa nevaida kuparidzirwa vacho kuitira kubatsira vana Peter netimu rake remaJudha kuti vanzwise kuti chero vahedheni vaakugashirwa naMwari. Ndizvo zvomufundisi. Chatatorera ndima iye kuna mabasa 10 tangaida kungoratidza kuti pakazoenderera ndimi dzichitaurwa mubhaibheri hadziuye dzasiyana nemaitiro azvakaita paPentecost. Dzakanguya mawiro mamwe chete, vanhu vakadzishandisa kurumbidza Mwari ende dzainzikwa.
but kungoti kuna mabasa 10 sezvataura mufundisi Mwari akatoita kuti dzibatsire vatendi vechijudha vanga vari kuramba vachifunga kuti nyaya yeruponeso ndeyaveka saka zvaitoitirwa kunzi vakonvinzwe kuti varume muri kuonere kaitikira aka zviri kuita nemutoo wakafanana but chandinongoda pari kuramba pachitsimbidzwa kunzi tinovanzwa vachirumbidza Mwari ndoda kuti mupedze memagumira pavhesi anomufundisi pana mabasa 10 pa 48 chiendai kuna mabasa 11 vhesi ya 15 mozoverenga 16 tozoverenga 17 na 18 mabasa 11 verse 15 yes zvino ndakati ndichatanga kutaura mweya mutsvene akaburuka pamusoro pavo sapamusoro peduwo pakutanga ini ndikarangarira shoko rashe rokuti Johani wakabhabhatidza nemvura asi imi muchabhabhatidzwa nomweya mutsvene zvino kana Mwari akavapa chipo icho chaakatipa isu pakutenda kwedu kuna She Jesu Kristu ini ndaigova ani waigona kudzivisa Mwari zvino vakati vanzwa izvozvo vakanyarara vakakudza Mwari vachiti zviro kwazvo Mwari wakapa vahedhenivo kutendeuka kwoupenyu toda kuti inzwai vateereri Petro abhabhatidza vanhu vaya akazodzokera kuJerusarema ndobva anzi iwe tiudze kani uri kunzwa akaenda kuvanhu vasiri vechijudha kaenda saka apa anga akuzvidayira zvikanzi varume inzwai zveshuwa ndakaenda ndakati ndichitanga kuparidza munoziva kuti vanhu ava senge zvazvakamboita kwatiri musi wePentecost ndo zvakabva zvaitika pavari ndobva vatanga kutaura nendimi sezvatakaita musi uya varume hanzi dai kuri kwekuti vaitaura zvimwe zvinhu vakatanga kutaura vachirumbidza Mwari saka dai muri imi maiita sei zveshuwa ndakabva ndaona ndaomewa ndiPetro ari kutaura saka ndakabva ndavabhabhatidza hanzi dare rese raivepo mufundisi rakati zvakangoitika nemo senge zvatakaita zvikanzi nemo hanzi vakabva vati Petro hauna mhosva nyaya yatiri kutoona panapa Mwari akupawo ruponeso kuvanhu vasiri vechijudha taurai mufundisi ndoda kuti mupendere nyaya iyi muzopa vateereri vedu nhare vanzwisise basa rendimi saka muhurukuro yedu yanhasi mabuda chinhu ichi kuti kana tichiti ndimi iplural huzhinji hwekuti ururimi kana kuti language kana kuti mutauro saka kana tichiti kutaura pamusoro pendimi kutaura pamusoro pemitauro now tiri munyaya dzekunamata ndimi dzakakoshera kuti vhangeri ribve pane imwe nzvimbo richienda kune vamwe vanhu nekuti vhangeri rekufa kumuka kwaJesu nekudzoka kwake kuzotora vachaponeswa rofanira kunzikwa nemunhu wese awane mukana wokuzvisarudzira kumugamuchira kana kurapa zvisinei nemutauro wake zvisinei nerudzi rwake zvisinei nekwaanogara saka muchiona kuti vanhu vakasiya vaturirwa nyaya idzi naJesu vakanga vari vanhu vasina kuenda kuchikoro asi nekugashira nekubvuma kutumwa Jesu akati don't worry kana maakuenda muchibva kuvaHebhuru vane mitauro isiri wamakaberekwa nawo muchagoneswa nesimba rinobva kudenga ndozvatadzidza muchidzidzo chinechi saka mweya mutsvene paakaburuka akagonesa vanhu vasina kuenda kuchikoro kutaura mitauro yavasina kumbodzidza kubva pakukura kwavo asi chavaitaura thimu yavo yanga iri yeruponeso nebasa raMwari rekuti tiponeswe tese saka ndiyo nyaya yendimi sekudzidza kwataita usasiye mufundisi kuti idzi dzekufambisa vhangeri ngadzinzikwe mufundisi ipakumusabhukasiyeba tinotovanhu vazotaura kuti ndimi vari kurea zvisinganzikwe kuti manzi chii saka kana tiri munyaya yevhangeri purpose yekuparidza vhangeri ndeyekuti vanhu vanzwisise vakuita madecisions saka ukasvika pane munhu ukataura akasazvinzwa kutaura kwako hakuna kumubetsera saka ndimi mucontext yedu yemubhaibheri dzinofanira kutonzwikwa kuti zvanzi zvakati zvobatsira munhu kuita decision inomuponesa kana kuramba ega ndo ndimi semabudiro adzari toda kutenda betere
wandizarurira kuti ndasandambodzidzawo kunyaya iyoyo mumazuva esaya. Vateereri munogona kuve nemibvunzo kana pamwe pamunoda kuti panyatsojeka kana zvimwe zvamunodawo kubatsirwa nazvo kwamuri ikoko. Kana muri pedyo nehama, shamwari, vavakidzani vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, endai kwavari nemibvunzo yenyu nezvichemo zvenyu. Vanoziva kwokukuendesai kuti mundobatsirwa. Zvakare munogona kufona kana kutumira mameseji, ma-SMS, kutumira ma-WhatsApp panhamba dzinoteera. Dzitorei 0775 460 175. Ndichaidzokorora 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Toidzokorora 0716 452 086. Mwari vakuchengetei. Ndakara tichisangana zvakare muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino rombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga ngandinzwe imwi moti ndinokutunga